aiwa muzara ndasazona kuti aiwa kunyange vanhu vachiti zvavo chamisa hake angwazosatonga nyika ino kana kuti chamisa kunyange kapinda pachigaro pana zvanoita asazona kuti aiwa vanhu veTCC ndo vanokwanisa chinji munyika yedu munyika yeZimbabwe. Saka muri yeZimbabwe tiri kuona kuti kubulawayo kwaitika zvikuru. Tisati tamboendera mberi nenyaya yedu iyi nokuridza chibva subscribe like utina on the bell icon torambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka tinoona kuti Hopo Chikono anouya achiti we celebrate the leadership of Bulawayo Mayor David Coltart. His projects meant for the ordinary citizens show that we have serious leadership crisis not only in ZANU-PF but in Zimbabwe. Saka tinoona kuti David Coltart anoita zvikuru, anovaka, anobuilda rank inoita kuti vanhu vasina mabasa, vanhu vanoita agriculture vakwanise kuwana market yekuti vakwanise kunotengesera. Saka zvamuri kuona mufananidzo tinyazo kuona kuti pakanyasa kubuildiwa rank ine masheds iri free kuma infections kana kuti hotspot yema infections akaita kana sana cholera, zvirwere zvakonzeresa kufa kwevanhu munyika yedu munyika yeZimbabwe. Tinoona kuti pane mabhini, pane road, pane nzvimbo inozotengesera yakasununguka iri free. Saka tinoona kuti Hopo Chikono anouya achiti congratulations to Bulawayo for building this bus terminal and vendor stores for its residents. Saka taona post yaitiwa tinoona kuti aiwa vanhu veZANU-PF avamiri avanonoki kuresponda. Saka tinoona kuti vanhu veZANU-PF vanenge vachinyora vachiti Bulawayo Mayor David Coltart has nothing to do with this project. Saka tinoona kuti maZANU-PF patriots paTwitter handle ndivari kuuya vachinyora izvi vachiti aiwa David Coltart hapana kana contribution yaakaita. Saka muri yeZimbabwe inyaya inovhundutsa kwazvo nokuti vanhu vabva vatanga kupopota chiti aiwa imimi makusvora basa rakanyatsokuitwa, job weudhari rakanyatsokuitwa nevanhu veTCC nameya wemubulawayo David Coltart ndiye akaita this idea. Asi tinoona vanhu veZANU-PF vanoti aiwa vanhu veTCC vakaita zvinhu zvakadai. Saka muri yeZimbabwe chimbotudzai mafungiro enyu nokuti nyaya ichangopinda kuti aiwa maZANU-PF patriots ari kuti David Coltart haana kana contribution yaita. Pine mucomment section medu mubotudza pamusoro penyaya iyi. Haiwa nyaya yatsviriridza botudza kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi kupfurikidza nezvimwe zviri kuitika panhau dzemaby elections. Pine mucomment section medu aiwa muchisubscribe kulike pochotina on the bell icon torambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.